vane matambudziko emakidneys, asthma, BP, vakabloka wet, mishonga yevarume, vane shuga, angave maulcers, heart problems, dzungu, jeko, nyongo kana sick, vauya chiremba herbalist, Mudimu, vanopedza zvose. Batai chiremba pa 0778 087 590 kana pa 0714 597 438. Chiremba herbalist, mazvikokota vanopedza zvose. Right, nasi tatsikwa na sekuru nyanzvi pazvirwere zvakasiyana siyana. Makasimbere sekuru? Takasimba makadizhe. Tiri nani? Ava ndisekuru ana? Ini ndonzi Seniors Mudimu. Seniors Mudimu. Ndogara kwa Mchinga kukaroyo. Ndogara kukaroyo. Alright. Asi pari chinhu ndogara pati pachitungisa. Alright, rinye zvimuri kuti kuchitungisa? Ndabantu kugara. Right. Zvirwere zvamunonyanya kushanda nazvo zvirwere zvakaita sei? Isusu panapa tikusenda nezvirwere zvakaita sana BP, sugar, cervical cancer, blood cancer, koita makidneys, vane nyongo kana kuti vane chirwere cheshuga zvisinei kuti tiri kuzvibaya, but vane chirwere cheshuga vese tikuvabatsira. Alright. Mune muchavapa mishonga yakaita sei? Mishonga yechivanhu kana kuti yechirungu? Tinovapa mushonga wechivanhu. Mushonga wechivanhu ngatiti like mushonga weBP and sugar. Mushonga weBP and sugar tinokupai. Tinokupai mushonga weBP unorapa BP, sugar, nyama kasi chiwere chemoyo. Iwoyo mushonga zvekare. Mushonga wokuti kana tikakupai mushonga iwoyo hauvavi, haunowe. Mushonga wokuti kana tikakupai mushonga iwoyo kana imimi maraiti amukwanise kuuno unosvika pakurwadza. Asi munhu paanongoita 2-3 days munhu anenge atova right zvokuti anenge akutozomirira kuzorwadziwa chiri nemushonga iwoyo, asi anofanira kuzosiya kurwadziwa ndesaini yekuti mushonga unenge wapedza basi. Alright. Saka mishonga yenyu inonyanya kushanda zvenguva yakareba sei? Pane zvimwe zvirwere mune imwe mishonga yakaita sei chii nechi? Tino mushonga weBP neshuga zvokuti uzozvibaya zvekare kana kuzonza BP kana kuzongwapitse BP futi. Uyewo zvekare tino mushonga wemakidneys, munhu asarwa ne7 days kuenda kuparisheni nemakidney hausi kuenda kuparisheni nemakidney achewayo. Koita zvekare munhu ane prostate cancer, kana uine prostate cancer ikuita 17 to 21 days, tube inobva yoga kutanga kuita weti yako zvakanaka. Kana usati waiswa tube zvinongoita 17 to 20, kana usati waiswa tube zvinongoita 4 days. After 4 days unonga kuita weti yako zvakanaka. Asi kana waiswa tube zvinoita 17 to 21 days, because tube zvakureva kuti weti haikwanisi kukurumidza kupusha nokumberi, inenge yakuti imwe iri kuenda kucatheter haisakwanisa kupusha nokumberi kuti ikurumidze kubuda. Saka izvo zvinenge zvakutora nguva yakati rebei kuti ingesi clinic. Asi hazvinei kuti yakamira seprostate yacho, asi kungoti wese ane prostate tiri kubvisa prostate iyoyo usina kuenda kuparisheni. Alright. Mazuva ano dzimba zhinji dzaparara nenyaya yebonde mudzimba umu. Ko mishonga yebonde munayo here? Mushonga yebonde tinayo. Tina mushonga wokuwedzera mbeu, kwoitawo mushonga wokuti unongorova malongo play yako, asi mushonga iwoyo zvekare hauwedzere chinhu, asi malongo play unorova longo play yako zvakanaka zvina nyaya. Asi pozoita mushonga watinepo mashizha okutsenga wokuti ukashandisa mushonga iwoyo ndo varume, iwoyo unokubatsira zvakanaka zvisina kana nyaya. Alright. Kwozoita zvekare tine mushonga wecervical cancer, musanetseke necervical cancer yechibereko. Tiri kuchirapa kuchigeza nokuchirapa zvese. Tinochirapa zvokuti mafibroids ari kupera, uyewo prostate cancer ichiri kupera, zvokuti hapana kana nyaya panyaya dzechibereko apo. Alright, mune zvimwe zvamunobatsirawo zvokuti munhu angade kuuya achibatsirwa kana kuti mungone zvemishonga iyoyo? Isi tinongova nezvemushonga chete, kungobatanidza kuti makidney, asthma, BP, prostate cancer, kwozoita sugar, maulcers, heart problem, dzungu, jeko, nyongo, sick, kwozoita cervical cancer neblood cancer. Izvozvo zvirwere zvandataura zvese izvozvo unotongouya wakapora kare, hapana kana nyaya ipapo. Ungouya tichikubatsira wakutenda kumba. Aiwa, sekuru vanenge vari kuzvitemba. Vamwe vanozochema vachiti aiwa takaendesa mari dzedu hadzina kushanda.
mutemo wedu mai ndokuti kana zvisina kukuitira tine risiti yatinokupa risiti iyo nyatsochengetedza risiti yako zvakanaka ngatitiita kurapa makidhini akuona kuti seshuwa zvamboita but hazvina kunyatsopera zvakanaka handitika unouya tinokuwedzera mushonga pasina mari yawabhadhara ndozvakafanira futi nekushuga ikoko vanhu vazhinji vanozviziva paterapira pana kona 15 naRobert Mugabe handitika kuti ipapo munhu vazhinji vacho vakatiwedzerwa mishonga yavo usina mari yawabhadhara chero badzi uine risiti yedu tinokubvumidza kukomplaina kuti hazvina kuita tokubatsira zvekare. Aiwa pakanaka baba tingamboonawo mimwe mishonga yamunayo muchitudza kuti uyu ndechi tino mushonga wakaita seuyo wamakidneys mushonga wamakidneys une bhotoro ranakanzi KD KD iyo inebikwa nenyama zvokuti unongoisa nyama yako mupoto nyama yacho hauisi kuti kana mafuta kana chii handitika wobika nyama yako yaibva paipo wotora mushonga uyu woisa wodya nyama yako iyoyo handitika wozotora mvura yacho inenge yasara iyoyo mvura inenge mushonga unenge wasara unenge wakuisa mvura 2.5 tablespoon mu1 liter opota uchimwa kuseni manheru iyo kana uine prostate cancer 4 days zvinenge zvapera ndechitini chacho icho chichi. Toita zvekare tino mushonga weBP and sugar uyu mushonga weBP and sugar takaona kuti une mushonga yakati wandei pane mushonga unoita zvekuputa wedzungu wokuti ukaputa mushonga iwoyo haupute pese pese but paunoputa ipapo dzungu tinobva rapera iro dzungu tinoriitira kuti rinokonzeresa kuti munhu anoita dzungu paunonzwa kuti munhu astroka neBP anenge aita dzungu adonha ndepanostroka neBP. Koita mushonga wenyongo unoririsa pachest koita mushonga zvekare unoprotekta munhu ane chirwere cheshuga kuti asakuware maziso unoita zvekuiswa nomumhuno. Mushonga uyu unoitwa zvekuiswa nomumhuno iwoyo handitika unobatsira kuti maziso asaafekitike neshuga kana kuti musoro uchazorwadza gotsi uchipisa zvegotsi zviya izvi iwoyo mushonga yacho yese mutini irimo 4 mushonga weBP mushonga wenyongo mushonga wedzungu mushonga wemusoro. Mushonga uyu ukaushandisa haurwadze pakutanga asi nokufamba kwenguva kana waaraita umwe munhu asingarware BP kana shuga kana waaraiti iwewe mushonga uyu unorwadza ukaunonenzwa dzungu kuda kurutsa munhu munotenderera tsinga dzinogwina kana uine mvura iri muchest mushonga uyu mvura yacho inobuda yese paunounwa handitika kunyange wapedza kudya sadza haurutseka sadza kana kamuriwo chaiko unongorutsa zvimaredzo zvimadziwadziwa zvimachiki zvinopera zvese izvozvo. Saka mushonga uyu hauna munhu wanotadzirira asi kuti mumwe munhu anogona kukurumidza kurwadziwa mumwe munhu anonoka kurwadziwa chete asi wese anenza neBP ane shuga ane nyamakazi ane chirwere chemwoyo zvinopera zvese izvozvo kahwani hauzoshandisa mapirisi futi kana kuzvibaya nechirwere cheshuga zvekare nemushonga uyu. Alright, chimbotipai nhamba tozoendera mberi. Phone number dzenyu munobatwa pachiise kuti. Phone number dzangu 0778 087 590 0778 087 590. Namba dzechipiri i0714 597 438 ndedziri paWhatsApp idzodzo 0714 597 438. Alright, kwa muri kubatika mati ndekuti vanenge vachiita tiri kubatika vachitungisa padhi but pari zvine zvikuita maadvertising vanhu ngavaite zvokufona monzwa kuti tiri papi kana muri kuno dzimwe nzvimbo munobhadhara $5 yekusvika ikoko kana kuti kubhadhara transport ingana kuti $2 tokurapira ipapo pamuri tikangokurapira ipapo zvatopera hamusarusa mari yenyu kana kuwesta time yekutakura murwere wenyu tiri kufamba mumaareas tichikurapira ipapo asi togara pachitungisa padhi patown center. Alright, mumwe mushonga wamunawo ndeupi wamukatiratidza tingangoradziwa kana mimwe mishonga 4? Tine mushonga wakanzi KZ uyu mushonga wakanzi KZ uyu unesenza sema-MMT tinokusuka mudumbu usingachayi ndomushonga watine pavanhu vanenge vaita problem yema-acids tinotanga takupa mushonga KZ wogeza mudumbu usingachayi unoita zvese zvokuburitsa tsvina yako zviri safe kusvika wapedza kugeza mudumbu handitika tozokupa mushonga wakanzi NY mushonga wakanzi NY iwoyo ndo unoita kuti munhu unokontrola nduru kuti isawanze mvura mudumbu iwoyo mushonga wakanzi NY ndio mushonga wenyongo unevava zvokuti munhu kana kuri kunzi une nguva yakareba sei uchinzi haudyi sadza kana kuti une maulcers ari kushupa mushonga uyu unopedza izvozvo zvokuti hauzombofa wakaita maulcers zvekare kana kuita problem yema-acids. Zvokuti ma-acids iwayo tinongokupa 2 to 3 days unenge wakudya zvese zvaunoda hapana chaunoramba ipapo. Tozoita zvekare kune vanenge vaita maulcers tino mushonga uyu unonzi SK
mushonga unonzi SK unorapa maulcers kana kunyange maronda ayaya ekuti munhu aita siki yemaronda ndo unorapa SK iyoyo. Iyo SK kungokupa izvozvi unopedza maronda ematumbu anenge aita maulcers ekuti makachazodza munorwadziwa kana kuti makanzwa nzara strike makurwadziwa makuita dzungu, izvozvo hazvizombofa zvaitika futi muupenyu hwenyu. Alright. Pane mumwe here wamungade kutiudza kana kuti zoni? Pari zvinezvi ndemushonga yatiri kushandisa pari zvinezvi. Mushonga wedzungu hauputiwe maningi, munongouputa pese pawiki kaviri chete. Unokurumidza kushanda zvokuti hazvina kana dambudziko izvozvo. Mushonga wechibereko vane cervical cancer. Cervical cancer tiri kuirapa zvokuti hapana munhu asambonetseka necervical cancer kugadzira kumbotenderera. Uya tinokurapa zvokuti kungokupa mushonga wacho wakanzi SK zvekare wanambotaura nezvauya uyu. Ndounondoona uchibudisa zvimaredzo zvimadziwadziwa zvitsvina zvinonhuhwa ndonogeza chibereko uyewo zvakare ndonerapa chibereko. Tozoita mushonga wakanzi CBK. CBK iyoyo inobatsira pamapundu emafibris. CBK iyoyo tikangokupa CBK iyoyo mushonga uyu ndononzi CBK ndonorapa mapundu emafibris. Sokuti mune mafibris haitishupa sei kuchipatara hakuna izvozvo. Kunogumunongoya makapora tinokupa iri muviri yakadai. Tatopedza nenyaya dzechibereko hakusisina problem nezvechibereko zvekare. Aiwa, pakanaka sekuru. Chokwadi. Tiudzirewo vanhu nhamba dzenyu pamunobatika. Nhamba zvekare tati tinobatika padi pachitungwiza patown center. Vanenge vachikwanisa kutiona munotiona kumanheru patown center kana kuti kuma5 kana kuti kuma7 kusendisa tasumuka. Uyewo zvekare tino nhamba dzedu 0778 087 590. Tati 0778 087 590. Uyewo zvekare 0714 597 438. 0714 597 438. Nenhamba dzacho. Sekuru ani zviya? Seniors mudimu ndogara kwamujinga kuurungwe ukaroyu. Aiwa, tatenda sekuru. Chokwadi.